Mukadzi. Atozimaiga. Where? Up. Can't go friend. Magadi wasa. Mana mau kere maga. Maga sobarini. Maga sobarini. Hah? Gara itu. Mana mau kere maga. 77. Mau mesti. Mesti ke. Januari. Hah? Baru main. Iya. Apa secara bapak? Taurisa sama. Umbiro kan sama. Umbiro taurisa. Taurisa. Awal mula taura kan. Munozwa fateti kana wagona kutaura avanda kunonyora zvakutaura iwe saka manje avazvinzi vanotaurira pasi taurisa kana muri kumba unoita zvipera kana taurisa akati ndazvitapa ndichibva ndaenda kumba kunoona musikana ndasvika kumba kwavo ndichinoona anosvika pamba takafonerana iye akanga asiri pamba akazouya kuti patakange tiri auya kuti patakange tiri tichibva tataura zvatakataura tiri pakati kwekutaura baba wandoku wakabva waita sei wakabva wauya patakange tiri kwese tichibva tamuvha kubva paino takange tine mota ataenda pamwe tasvika pamwe patataura tapedza ndakuchiti ndichidzoka ndinosiya mwana ndopatakaona varume vakagarira musango vagarira musango vachibva vatitemera mota ichibva yakupandika kumashure musikana ndokubva ataura akati aino ndichisara kumba zvichaita sei hazvichaita nekuda kwezvaitika izvi tichibva taenda nemusikana tichibva tagara zvotora baba ndizvo zoti wakanotaura shuwa kuna sabhuku wedu kuti munguva yafamba ndaakuchidochi ndaakuchidawo mari inino nadzimai vangu takange tisiri kunyatsoendana panhau dzemwana kuti iyo ndakange tisina kuvaudza asi ndakazovabvunza ndikati inini kubva nguva yatakatanga kudanana kusvika iye zvinezvi mwedzi yatadanana haisi kuenderana nepasununguka nepasununguka mwana asi zvemwana zvese ndakaita kubva kupreparation vese nyangwe ndaziva kuti zvinhu hazvisi kuenderana pedza ndokuchibva ndazotumira adzimai vangu kuna sekuru mudzimai ndo ndatanga kubvunza wazviona here zvazviri zvikanzava chokwadi murume wangu ndazviona mwana hasi wako ati mwana hasi wangu ndikati andiudza tiri ngatichienda kuna sekuru ukasvika kuna sekuru ndotaura nawe enda handina kumuudza ndonyaya ndira kutaura nasekuru ndamutenda kuna sekuru asvika kuna sekuru wandifonera asvika kuna sekuru sekuru wakazondibvika pandawafonera pandavatsanangura kuti andibvunzire adzimai vangu kuti zvakafamba sei sekuru bwazondifonera waino vachitova vachiti mudzimai wako ndataura naye asi zviri kuda kuti aende kwatete aenda kwatete tete wachibva wazofona ndazowafonera naye koko vandipindaashoko yekuti mudzimai wako tamubvunza zvatamubvunza apindura asi kumba kwomukomana wacho hatisati taita sei taenda asi taakufunga kuti mudzimai wako aite sei adzoa ndikati aiwa tete nawo iripo ndeyekuti imimi dai maita kuti muende kumba kwemukomana kana masvika kumba kwemukomana manzwisisana naye taziva shoti ndiwo baba wemwana toita sei totangira ipapo ndoziva kuti mwana anoda kutengerwa oreji ada kutengerwa hembe chiburikidza kubva nekuna baba wacho asi ina handina kudzinga mudzimai kuti mudzimai bva pano handichakuda kana kuti handina kubvira ndataura izvozvo sisi uyu ndo zvataurwa nawo mwana ndowani ndowake muisandaiwonipokana pakiwa patinopokana ndepekuti nguva yatakatanga kudanana 2022
muna January. Tese papo stangati sipo batiri kuti isusu mazuva azvichanetsa. Kuda kumadhiye. Ndizvo. Unoonekwa kuti mwana haasi wako. Tese pana patikada kutaura nyaya dzevanhu tuwa. Tichataura nepasiripo. Kana dzadzo kuti mwana haasi wako aiwedzo dzakuda vane unyanzvi unoziva zvinhu. But pari zvinhu tiri kuti isusu une mhosva yekuti wakapa mwana wavanhu mwana. Ndozvikuzikanwa nevanhu vese vari kunzvararume. Une makore mangani iwewe? 29. Iwe wati une makore mangani? 18. Ini pamwe panopokana newe kuti iwewe. Vantu makataurira navo vakaguma chokwadi nai vantu makataurirana kumba kwemurairi kuti mwedzi yasiyana makati izvozvi pandaitaura tiri kumba ndaitotaura semafanisi semataura akaita atiudza sekuraita indakatomubvunza sekuita sekuseka sevanhu taita taitotanga akatichitaura nyama nyaya ikatangira pakuti nzou vanzi zviro zvinobereka nemadhesimani akati nini zvokubereka kwezvo handisivi asi ndoziva kwemunhu nenzou kuti zvinobereka madhesi akati vanzi kohuku ndikati handisivi zvikanzi komunhu akati munopenina handitese handisiva akati asi munhu nenzou ndozvinhu zvandinasi ndokunokwanisa kukudzirikosi ndozvinhu zvandinasi zvandosiva vanzi konzou inobereka nemamanzi ndakati ino nzou inogona kubereka gore pagore ndopanobereka nzou pamajaino zvimedhisema vanzi munhu ndikati komunhu handanobereka ne9 manzi ndaishamwatiwo akakudze baba wake mumwana udzidini paurikutaura akabvuma inini zita randakaudzwa atobuda mupfungwa mangu asi kutaura akataura azoti kwakumaguma akazoti handipa pamukuru wangu wandaita sei wandaikudza asi weakanezvimwanako samusoro naishamwari tingatenderere nyaya yasina basi vantu vakwano makore mangani? 2004 avababati omuswa muna December PCA topatapata makore mangani? 18 iwo tutora nyaya yemwana handiti wakaudzwa panapanidari kuti aiwa kana zvinhu zvomwana atinga kuita ndakuiye handiti iwo haugoni kuramba mwana mukadzi achiti mwana ndowako anoziva munhu kuti mwana uyu ndowanhuru mukadzi handiti saka chibuda patezvara uchiziva here takakwira dai pfuma yangu pakurechi saka uri kudii akufuma ndokugadzirisa rini nguva ndandisati ndaziva kundikevakazvaka asi ndichiri kutotsvaka ndinotsvaka pakapeta mwana aupinda nyaya yekuti apa asi mwana wangu asi wati propa chii ndakatenga ndirize tikazvira zvino ongotozi mwana wacho ndambikira bude uyu mwana uyu akatisiswa nawo uyu handiti uyu akuti mwana haasi wangu sewati mwana haasi wako handinobvira ndawaudzezva kuti mwana haasi wangu asi ndakabvunza nekuona mwedzi yedu yatatagara kuti mwedzi haisiriyo ndokubvunza kwandakaita ndikatoona kubva musi watakatanga kudana kusvika nhasi pane 7 months ine mwana koiwewe zvauri kuti mwana haasi wako chakupa simba ndozvawataura kuti mwana haasi wako chakupa simba rokuda kuzoti uda kubhadhara pfuma yemunhu yemwana asiri wako chii nhau yakanga iripo ndeyekuti undipindura ipapo chete nhau iripo ndeyekuti mukadzi ndindinayo alright kasi iwe izvezvo wakudisputa nekuti waona kuti manje mari yada kubuda ukuthi mwana haasi wako ndokuti upedze panyaya yekuti mwana haasi wako mwana anobvira ndavaudza mashoko kuti mwana akadaro ndiye asi nekubvunza kwandakaita nekuona ine ndapindurwa ndopandakachizotumira mwana kuna sekuru kuti wachibvunza wanziwo zvandaudzwa kuti ndizvo here anga vakupindura kuti chii ndakabvunzira maererano nemwedzi ndichitoona mwedzi idzi vatatanga kuziva nesu pane 7 months anditi apa taane mwana wedu haasi primicha kana chii zvikanzi azvo chokwadi ndaifudza pamwe makaita sei maizviona
nekuti bva patotanga kudanana mwedzi weshu haisiriyo musanda sinoka mwana ndakafunza kuti mazviziva ndikatayo zvinhu zvandaifanira kuzobvunza nenzira chaiyo tanga taona kuti zvinofamba sei tochibvunza nanyaya dzivi nyaya idzi saka akabvuma kuti mwana aswa ndo matauriro akandiita ndosaka ndakazotumira adzimai vangu apa kandibvunza mukadzi wako kuti mwana ndowani atichi wako mwana ndowani nesa zvokuti ini ndakakuti mangwana enda kudna test munobuda musha ndinoti kuti dna test wakanyipa babangu anobatira mamubatirira mombe nekuti wanozataura mwana ndewake hana confidence aiwa hauna confidence mwana ndewani taura ndokuti ndakaponesa chenobuswa mari ukanzi mwana hasi wake uchida kuti ndiripewo uyo kumuripisa munhu kuti abhadhare ini handizvide kutaka kutora semukadzi wako vandinoda kuziva kuti mwana ndowani nokuti hatidi confusion muupenyu nokuti ndakumbudisa kuti mandi chachaifika nda enda kudna test Pati? Ngapaitwe DNA test hapo. Yeah, kuti takapesana pamadata ndi. Ati takapesana pamadata. Madata evirus averengwa ndi. Asi akatouya akanditora ndiri kuchikoro. Damage yagara kubhadhara. Kukanganisa. Mwana ndewani. Sasa kubhadhara. Mwana baba sunga ipa kuma nyika inogara pasasa. Atikuita madara akavharika stereki anotadza kuona zvimwe zvinhu 2 months tempo pangaite difference 2 months hazvigoni mwana ndowane mwana ndewako zina uche uyu kana kuti mwana ndowako iwewe hasowe ndizwe baba mazizwe nokuti vairi ndivo vaitana sei severako tinatotaura nyaya saka baba wemwana ndiani anonzani zita rake hazvina basa kuti ari kumalawi hazvina basa kuti ari kupi tida kuziva zita rake nokumusha kwake Kwamureva anzani mashani amwana munhu akaita nyaya indiani nyora zita rutaura aigara pamba pani pamakazetisana unogara kwamureva here kuiwe wakasema unomuzambo kwako uzvibatsire kuti baba wakwanda kuziva muzukuru wa mwana wani handikuziva toda kusunungura kumurumoyo pamba pana mashi unopaziya irwizi unopaziya mupeisa munhu anzani mukwamura wakupi apa ekakupamirira nyora masadza bhuku rwasadza neembwa chifu wako sabhuku sadza neembwa ndisabhuku edman neembwa edman anzi neembwa alright isusu shamari kuchaja mombe nazvo kasi tinoda dna test paunozodai andizvozite kuchaja mombe nhatu baba mombe nhatu
mundu muchete 200 3 ako atone muromo wake mwana ati mundu mwana aswati dzasara 4 ndizo kumana nozimai kasida DNA test iwe kuti ubude mumombe 7 toda DNA test kwa 1 30 tawirira ne wainani wazwe chama bangwa teta kwa waine DNA ina makuenda tunoenda nemukurisa wedu mwechete mazurwa yotoshiva kana vanhu vamona DNA yavo munoenda toda kuzati makuenda andizvo toda maresults kazoti umudai ora inazima nguru kumbe roba darini chama misire 3 months mari yese ako mwana mdika anotoro unofira iyo mwana mdika atoro tozoona kuti mwana mdika wachaita madira tivhani saka inobva tisina robusochi kuti une umwe murume wauda kuendera saka pava hausogara isa mupaka wako kweyose uda kumanikisa baba mwana abva kumba here pamuri abva mba kwenye uyu chicha kenyanza tsake uda kuti amanyire uda kuenda kuti arihaidira pakubvunza kakanga daunzwisisa wezanenge achida murume wake rega tikuze zvazviri kuita maona tafamba nemuchana tikufambirei neni toda kuti madhisaus paanowe uyo ada kufungwa kwa andizvozve usamupusha ako zvinhu zvako zvinei zvinezvibara pane zvinandokwamuzirira kumba here chimboora memwe achengeta baba akugara kuti mwana akugara kuti first of all akamutumira vasekuru venyu vake hanzvadzi yamai mwana chimaoko mako shema ndoakamutumira kumushaza mwana mumaoko mako avati akamuendesa ikoko ndiani kwasekuru akaendesa mukadzi wako kwasekuru kwautaura ndiani saka ari mumaoko mako saka zokuti mukadzi ari mumaoko mani mako saka mukadzi ndiwako zvakamboda kupindwa zvezvekuti kamudei pachema achiri mudzimai wake kuzvada kuziva uchiri mukadzi achiri mukadzi wako ndoti ndoona kuti aiwa asi mukadzi wangu isu tichizodzokerana noti tinoti tange tapedza zvemadhene mwana uyo inini ndingatingatiuyu ati mwana hasi wako mukadzi wako atitakazotiza hatisida kuona kuti pfungwa dzake dziri right here zvaari kutsvaga ndo zvatakati ngavaende madhene because toda kunyatsoona kuti pfungwa dzake dziri kuziva here zvaari kuita mombe dzedu zvinokwana 7 dzatiri kuda kuvarume vairi iwe nomumwe wako iwe ndafanira kupa 3 nokuti ndiuri padai nhasi paanouya tipachi dzimupfuudza sara 7 idondachi mwana mdiki inonosaina kunyemedza kuzungaira kutora mwana mdiki arege kufamba zvisasita panyaya yemotikari yari kuti motikari aiwa kunyema aiwa maisa nyaya yemwana kuti uda kuziva obva yapa
yakakufikirawo semunhu akavhurumuzwa atora mwana kugunda yatindomwamba akatosvika mukwasha uri ndisingatomuziva akataura kuti naimukuru makachengeta chipano achibvunza ndinada kumuziva makachengeta chii undamubvunza kuti akati ndibva marembera okerame irifamile vesikia indakasvika ndopadifungara achitoti ndopandazoona kuti achifunga ndazosara motikari yedu yaenda nemwana takatoteera kwasvadze semwana apedza chikoro ndiri ndimba takatoteera ita kuti mwana adzoga apedze chikoro uyo akatongochidendomba kuendesa arani akwasekuma chakazondikadza kuti ndiziva kuzoyanasika kudare rimwe chekuti ndakundwa sekuru akutaura kuti ndionauye kubva kuna uye kuti anditauremwana indakamboti mwana hunza musi wazvaitika asi takubatsirai apamanatendaana wakwashanga vaviri avasikuisa zvinhu kwamambo vakuisa kumba wani anatata vasati vapurufa aiwaka ataurahamsei vakatakura mimba ndosaka magadzina mwana ndabvunza mwana akati chii zvikuratidza kuti uyu avairi avakubatira nyaya yemwana vakuzoti mwana asiwani vakuzivana saka imi muchitendai kuti isuka kwenyika kwacho ndokutobhekwa zvakawanda sungai maita basi